andinyoigo yamasikuja senyu munotigaga tumine tupenyu chikuru wakapasa unekuti musika wangu unotengwa virarira mapotato nemagango virarira. Moms, Jimmy. Moms, chenzi kipi kwe? Moms, chenzi kianda kazi kupe msuno hapa wewe pamakati tingo muchifura hapa mune murume wenyu hapa. Tingori tuwaziwa chikuwa madoma sedola. Mna madoma sedola. Ndipe mari yacho. Mna madoma sedola. Alright. Aba mudaya katsukira. Alright. Muda. Ayo mzazi wanje madoma zangu kana. Kwa msuda ni mawisi right. Mangwana api kwengotengeka nemechambu. Koiri kebeji. Maitambu. Chingotenga ikani? Chingoda tinamani. Oh. Ile nitole plastic ndusezea. Batesaye utamomba koma, utamomba koma, utamomba koma, utamomba koma. Uchikoro, kaienda tese. Kana sporo, ikaiyo batesaye utamomba. Tamari yangu tiwere. Tiwere. Weka mula naiwe. Murubiri kushidai. Tamari yangu. Yue. Mapanjo. Asa kuropa nelingi zeshi. Yue rumone. Mapanjo dadi. Yangari yangu ndiwere. Empane chimbo mirata. Yo ndokupura kuvunza kana. Mapanjo ngorera kupa. Pafikela mira kana ndokupura. Kazongori kujeri. Hayi mfana kujeri kupi. Iyo mfana nezvandi. Kujeri kutikise zvakadai. Iyo mfana. Ndopa uri panapa. Mfana maipuka ichiprofeti yashanda futi live. Chiko iyo mulive maybe. Maitire rutso chikoro hapana. Mapanjo. Mose iwe ungombori kupi. Awa jera tsukise kudai so jama. Fana wangu ndandiri kusiya. Ndandiri kusiya. Jeru blavuna ari iwe. Chama ndiri kuziya uchikopera mabhuku jama mama bhuku jama ndiri kopera. Wana tepe mshatinga urako. Iwe ndiwo ngari pokera. Fana wanondona njimanya. Gamuno drive. Ayo ipa. Mapanjo. Wada kupenga. Alright. Ndopa unimori panapa. Aiwa ndopa ngungopusha mawe exercise. Aiwa ndozo zvacho mfana wangu. Ndozo zvacho maigadza uchikoro fana kana ma corrections yamaramba kuti. Otherwise uno chikoro but uchikuda sei chikoro chako. Chimawe zvawo zvinoita mari. Mauta meloni. Ayo mbomira ukifana. Enda mari. Oh mawisi. Mawisi ata ma 3 drives. Fana problem yeti makaona mari mobva mavhunduka. Mapanjo yori changu iwe. Munoona kopesa chiko. Yes. Mai mapanjo. Chengeta. Saka wati ndaenda pavhikela kanofamba se GPS yangu iri kunetsa chimwe mota. Yangu kuchena. Ndikatomboziya musika wangu nokuperekedza anine mota. Ndongura mota. Wana chini nayo mfana. Wana chini nayo. Yako hauze hayo zote majozi nena. Yone na majozi wangu itati kuplay mari mtele tono na majozi kadaro wani mama. Bana wangu. Sikushanda. Akushanda kupiga mota ndi yako. Hiyo mota ndi yako. Iyo aise muna rapo hero. Kana akuna mna. Iyo akuna mna makia. Bana kimiro retsa. Ndichawe ndisira uisa plastic. Manaka. Upenyu unochinja. Iwe GPS yangu iri kunetsa ndiwanzorasika mari. Rinonziya mfana wangu kuti nini. Warudari udawise. Ndi chingoisa uwisi. Aira ndikisine plastic ndikokuchakura. Chona. Aiwa. Wati mota yako. Mota yangu sasvike. Aiwa. Unakwenda kupi? Udari nori. Ndati ayo. Chingoisa plastic ndoenda ndega. Unakwenda neni kupi mba? Tipogarawo kapashi. Ayo, udosira ni business. Zvinhu unosvika zvinhu zvaenda. Isa plastic ndi. Anagera. Chamari. Anda mari, so rinoita mari. Rakada mangana. Ndikuda 1, change tora. Ayo ndikatora sendi tora. Neta mari. Neta 3. 3. Nongwa road mari. Ayo izvo zvakubvunza zvanyanyisa mari. Ndakubatsira mfana wangu. Kana usiyara neso na kukuruka. Ndoziva uri mombe kwandiri pamakore but makore api kumapanje emfana. Watomfana bozi ndemali. Amana wanga vhari kana zvakadaro mari yako aenda nemari yako aungandiri aiwa iwe ungavhari ndimbana nekuti wane mari chamari ene mari yako bvana pa hayi tinga muzika mangu ungavhari ndimbana nekuti wane mari chitora mfano chitora anjada watipa vikela ndo
Mafikira ati kaeni kuperekedza aiwa moto. ansirenda newe unozonimaki Uri ukaenda nemota manje iyi ukadaiso. usaenda nzira yemabhasikoro mufana Iwe nzira inofamba iyo nzira. Uona nzira dzembofamba nayo nezvimududu pamadhizai ane kukwira muchidhudhu chasekura. Saka ukaona ukadaisoka pane inokwana mota kasipesi kachina. Saka ukadaisoka ufa zonotina left, ufa right, left, right. Imba unongoona pasi papo kana unaona pane right kakani ukati left ka ufa right, ufa left, right. Paunozoona imba pasiri papo kuende papo. Aiwa shamani. Fana uno chaka phone wenibati kuda munhu anosinda paketi. Tora namba dza uyu. Tora namba dza isom tora namba dza isemu iPhone 17 wamboibata wandipe 1 phone. aiwa ndokupa 1 phone senza yako Apa ndaisa namba dza gugu wangu apa. Dza gugu wangu ndozo ndaisa namba moisi. ndechimwe chanokudya kabamvikela iwe Zvani. Mapanya kuti zvasikana zvidzunga randa iyi ndi aiona. bo asi amfana wangu inini yekeni manje Vangoramba ako ndingogara pamwe handi ndingondogara kato. aiwa ungatouya ugumira kupansi